Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Kana uchida kurarama mukukunda uchafanira kudzidza nzira yekuti uzive kuti uri ani, ufunge mafungiro aMwari, utaure nematauriro aMwari. Makuseni ano ndodatsera nemune zvokuti pfungwa dzenyu anokanganisa rwendo rwenyu semaKristu. Uye ndokuuzai ukanyanya kufunga uye nekutaura sematauriro andiri kuita nemi nhasi, ndo masimbiro achaita kutenda kwenyu. Unoisa sei kutenda kumunhu waunotya nguva zhinji unenge wakatotsamwira? Tinofanira kutenda kuti Mwari anotida zvakakwana uye zvakafurikidza. Chiripo ndechekuti Mwari haazive kuita chimwe chinhu nokuti ndiye rudo. Ndozvega zvaanogona kuita. Wedha unoda kana usingade, Mwari anokuda. Hauzviwane uye hauzvikodzeri. Chinhu chega chaungaita kana kusatomboita, kugamuchira. Ndinoti ndinokwanisa kuparidza mwoyo wangu nhasi, asi ukasasarudza kuti ndichagamuchira izvi, Mwari vari kutaura neni nhasi, haasi kungotaura nekereke yakazara vanhu. Mwari anoziva zita rako, anoziva zvese zviri pamusoro pako. Akakusika mudumbu ramai vako neruoko rwake, hauzi chikanganiso. Uye anogara achikufunga nguva zhinji. Ane zvironga zvakanaka, unoziva. Kwete vakawanda, ndikuona vanhu vakawanda vachigara vakangoti. Ndinongozviona ndakangokutarisa kuti hautomborera kana kutenda. Saka uchadzoka pamwe kune umwe musangano, pamwe unenge wakangoti sekudai. Nekuti sei munhu achiteerera zvinhu izvi otadza kana kunyanidza chiso. Ndinoti handitombozive kuti totadza naye kana kunyemwerera. Handisi kutaura nhasi pamusoro pemunhu wemukaka kana munhu wetsamba. Unoziva kana mukomana wekuchitoro. Mwari ndiani angaita chero chinhu, akasika zvese, anokuda uye anokufunga nguva dzose. Mwari anokuda. Mwari azviisa mwoyo mangu mangwanani ano kuti nditaure nevanhu vari kuona pachivhitivhiti, nekuti ndinotenda kuti pane vanhu vari kundiona izvezvi, kuti wanga uchifungisisa uye wanga uchizviudza kuti uda kuzviuraya. Uye kazhinji kacho vanhu vanosvika panguva iyoyo nekuti vanonzwa kunge hapana anenge achivada, kana kuti vanonzwa kunge havambofa vakazviita zvakanaka. Uye chidimbu chachikonzera chekuti unosvika panguva iyoyo ndechekuti uri kuedza kutsvaga kukosha muzvinhu zvisingazofe zvakakupa kukosha kwechokwadi. Saka unobva watanga kufunga kunge ungori semunhu unongokanganisa. Hauna kupedza chikoro, hauna muchato wako hauna kubudirira, hauna kugona mitambo sevakoma vako, hauna kana kugona sasisi vako. Saka unogara uchingofunga kuti ndosingatombogone nguva dzese. Uye wazvipira kusiya. Ndoda kuti unditeerere nhasi. Mwari ari kutaura newe uye akuita kuti uvhure chirongwa chakanangana panguva ino. Chero ukafunga kuti wandivhura netsaona. Uye handina basa nazvo kuti dziri kuma2 makuseni kana 3 makuseni. Nyaya yangu iri pakuti Mwari anokuda. Uye anofunga kuti unoshamisa. Uye ane urongwa hwakanaka hwako. Uye ukangozvigamuchira izvo nekutenda. Uye ukataura wega bva muromo mako, apa ndipo pazvinooma. Kugara uri wega ubva wataura kuti Mwari anondida. Mwari vanondida. Mwari vanofunga kuti ndinoshamisa. Pane kupora mune izvozvo.
Ndizvo zvinodiwa nemunhu wese, vanoda kudiwa, vanoda kugamuchirwa sezvavari nekwavari. Uye Bhaibheri rinoti Mwari havarambi avo vanotenda mavari. Havarambi avo vanotenda mavari. Nyika inogona kutiramba, asi Mwari havazombofa vakatiramba. John 5:38. Uye hamuna shoko rake, mafungiro ake. Ndinofarira matauro anoita Bhaibheri rakakwidziridzwa. Iri bhuku rakazara nezvinofungwa naMwari. Hachisi chinhu chekupoka kana chaakasarudza kuwana vakomana vazhinji kuti vanyore pasi kuri kuti ozoda kuriverenga umwe musi. Izvi ndizvo zvinofungwa naMwari pamusoro neupenyu hwako, nezvekare kako, nezveramangwana rako, pamusoro pemhuri yako, pamusoro pemari dzako, uye pamusoro nezvaanokutarisira kuti uite mumaitiro edu. Uye hamuna shoko rake, mafungiro ake rinogara mamuri, nekuti iye waakatuma uyu, imi hamuna kumutenda. Kwamuri imi ndizvo saka musingachengeti shoko rake rinorarama mukati menyu, nekuti hamutende mumutumwa iye waakatumwa. Saka chikonzero chega chekuti ndiverenge izvi ndechekukuradzai kuti pakubata kuripo pakati pekutenda nekufunga. Akati hamutendi nekuti hamugamuchira izvi semafungiro angu. Izvi hachisi chinhu chakapokana chekuti tinongoverenga chisaoko chimwe mazuva ose sezvatinofanira kuita kuna Mwari. Saka tinowana cheki yedu pakarenda redu rekuverenga Bhaibheri. Ifungwa dzaMwari kwatiri uye nezvedu. Uye tinofanira kutora nezvemumwoyo. Musangoverenge Bhaibheri muzviverengere iwe. Zvitore mwoyo wako. Usangogara pano nhasi iwe wofunga. Iri shoko rakanaka kumunhu wese. Mwari vari kushandisa muromo wangu kutaura newe. Mwari vari kutaura newe, kwete kune umwe munhu asi kwauri. Vakorose 3:1-2. Iri kutevura Vakorose 3. Naizvozvo kana makamutswa pamwe naKristu muupenyu hutsva, muchigova kumuka kwake kune vakafa. Nanganane. Wobva watsvaka upfumi hwakusingaperi zvinhu kumusoro, uko Kristu ugere ruoko rwekudyi rwaMwari. Isai pfungwa dzenyu kuzvinhu zviri kumusoro, zvinhu zviri kumusoro, kwete zvinhu zvepanyika. Zvinyore ari kuti honai, kana uchida upenyu hwandiri kukupa. Vangani venyu vanoda kunakidzwa neupenyu hwaMwari hwakafira ivo kuti vawane. Hama kana neni anobva ati, kana zvirizvo zvauri kuda, munozvitsvaga nekuisa pfungwa dzenyu pazvinhu izvo, kwete pazvinhu zvepanyika. Saka unogona kukanganisa zuva rako rese nekungogara wakatsamwa nekuti mumwe munhu ane mafungiro ake nezvako. Asi chokwadi ndechekuti zvavanofunga nezvako hazvina zvazvinoita zvakakosha mafungiro ako aunoita nezvako. Mafungiro aunoita nezvako zvinorangarira kuti hatizi nani kupfuura vamwe uye hatizi pasi kupfuura vamwe. Chero zvatiri ndezvekuda kwaKristu uye Kristu chete. Hatisi kuzova neupenyu hwaJesu vakafira kuti tive nawo kana tisingafunge mafungiro aMwari. Uye hatisi kumbodzidza nzira Mwari anofunga nesu kana tikasadzidza kufunga zvatiri kufunga. Uchafanira kurwa kwakanaka kwekutenda. Satani mupenyu uye anorarama pasi pano panyika, iye haasi kuzovhara muromo wake. Dambudziko huru rinouya patinovhara miromo yedu uye tomurekedza achirova misoro yedu pane kuti timupindurewo dhiabhiro semaitiro akaita Jesu. Kupindurana nadhiabhirosi kuparidza kwakaita sei uku? Kwerudzi rwaunoda chairo. Musazvifananidzwa nenyika ino, vaRoma 12:2 vakataura. Musazvifananidze nanyika. Asi shandurwai
mochinjwa zvakaperera nekuvandudzwa kwakazara kwepfungwa dzenyu. Amen. Munoziva ndakataura izvi nezvino manheru uye ndichazvitaura zvekare. Kana une matambudziko mazhinji nepfungwa dzako, handina basa nazvo. Kana ukaenda kutafura rangu ranotengesa mabhuku, notenga ese anotaura pamusoro pezvepfungwa. Ndinoti pane the battlefield of the mind, pane power thoughts of mind, pane power thoughts of devotional, pane battlefield of mind devotional. Wozvichengeta zvimwe mumba yako yekugezera, saka augone kuenda mumba yekugezera usina kuwana izvi diki. Wotora secret power bhuku rako orisa muchikwama chako, kana uri mukadzi kana uri murume oisa muchikwama chevarume, chero chii chaunacho. Ini ndinotombosenga zvinhu zvadhevhu, ndinotombondinetesa dzimwe nguva. Aiwa, asombodaro, atombotakure chikwama chevarume, atombokutakure kana changu. Nditakurirewo kani, aiwa ndisutakura chikwama chevakadzi. Zvandinofunga kuti zvinonetsa nekuti dhevhu muna nechivimbo chikuru wandinoti ndamboona muupenyu hwangu, asi haasi kuzotakura chikwama changu. Nguva chete yakanditakura ndopandakabva unovhiyiwa chiuno uye ndakabata chekufambisa. Ndichiedza kubva kumotikari kusvika kuchitoro cheputikadziki. Akati unza ndikutakura chikwama, ndikati wow. Tamune zvinhu zvikuru zvino. Hatifaniri kuita senyika. Hatifaniri kuwana chivimbo chedu kubva mukudzidza kwedu kana zvatinoratidzika nezvatinogona kana matarenda edu emabasa edu. Ukangoziva kuti uri ani muna Kristu, zvimwe zvese zvaunoita zvibereko kwaari iye. Uye hausi kuita kuti utariswe kana kuti ufungire zviri nani. Uri kungozviita nekuti ndizvo zvaunoita, unoda Mwari uye ndizvo zvakakugonisa kuti uite, uye saka unozviita. Kuvandudzwa kwakaperera kwepfungwa dzako. Vakorinda vechipiri 5:17. Ko kana kuti munhu akanyorwa ari muna Kristu, zvinoreva kuti watorwa kubva mune zvekare wobva waiswa muna Kristu. Mesiya, wave chisikwa chitsva. Chisikwa chitsva pamwe chete. Chitsva chose, chitsva chakazara. Zvinhu zvose zvekare zvapera. Upenyu hwako hauende mberi kana pfungwa dzacho dziri kumashure. Amen. Sezvandanga ndichitaura, kana utifanirwa kubuda unotenga zvose zvandakanyora pamusoro pezvepfungwa patafura, iwe teerera uye woverenga, wodzidza, wotarisa magwaro nezvekuita nemafungiro ako nepfungwa dzako kusvikira wazvibata. Nekuti uri kundinzwa ndiparidza maridzo yakanaka, zvireve kuti watozvibata. Vamwe venyu munonyora mubhaibheri muchiita zvinhu zvakanaka zvakadara, zvinoti mazvibata. Ndinodzidza izvi nguva zhinji uye ndane makore 40 ndiri mune izvi. Zvakawanda zvaunoitira Mwari ndopakawandodya bhurosi paanouya kwauri. Handireve izvo sezvinhu zvakaipa, asi kunyanya kukunda kwaunoita ndokukurumidza kwaunomuziya anobva akunetsa zvishoma, nokuti unoziva kuti uri wani. Ini ndakatambura zvakanyanya nekushorwa kwaive kuregererwa chaiko. Matambura andakaita nemhosva, nekushorwa, nekuda kwekushungurudzwa, uye ndakatanga upenyu ndifunga kuti pane zvina kumira mushe neni. Uye haningo nzonge ndine mhosva izvezvi. Munoona izvo zvinotsamwisa vanhu vanonamata. Ndiri kuti kana paine dhimoni rechitendero rakanditeerera izvezvi uri kuedza kumutsa vanhu vakawanda uye vari kufunga kuti unofunga twakazvisanganisa zvese. Aiwa, ndoziva handina. Asi ndoziva hazvina basa. Munoti hazvingambodaro. Chiripo ndechekuti
maitiro anga anogona kunge asina kunaka, asi mafungiro angu akanaka. Ndinoda Mwari ndinovimba naye. Ndinomuka mazuva ese ndoti, Mwari, ndingada kuva sina mhosva nhasi. Asi kuri kuti handisi kuzokanganisa mangwana nekuda kwekukanganisa kwanhasi. Changomuka mangwana ndopinda mazviri zvekare. Hallelujah. Yakare yakapfuura, hunhu uye nezvemweya zvapfuura. Tarirai, zvitsva uye zvinyowani zvasvika. Munhu wese ngati ndichisikwa chitsva muna Kristu. Zvino munoziva handikwanisa kupedza zvose zvandinazvo, asi iwe zviro kwazvo ndimi veumambo. Mambokadzi haana kana chinhu pauri. Uri muropa reumambo. Uye munowana nhaka yechigaro. Zviri kuuya kwamuri kubva muropa. Bhaibheri rinoti muna vaRoma 5:17, nekuti kana nekudarika kwemumwe rufu rwakatonga naiyeyu oga kunyanyisa. Taura nezvaAdhamu. Zvivi zvakauya naye tikagamuchira masikiro azvo hatina kurwisa. Inoti zvino neisi tisingagone kugamuchira chipo chisingabhadharwe chekurarama chinouya kwatiri kubudikidza naJesu Kristu, zvinotigonesa kuti titonge semadzimambo muupenyu. Chokwadi. Hapana kazhinji anopokana newe kana ukavaudza kuti wakazvarwa nezvivi. Ndoziva mani. Obva waedza kuudza munhu kuti uye nekuda kwaKristu iye unekutenda kwako maari, iko zvino warongeka pamberi paMwari. Chaizvo ndimi mutori kurarama kwaMwari, ipapo vachazoenda. Aiwa, ndingori mutadzi anosiririsa. Aiwa, unotadza, asi kuzivikana kwako hakusi mutadzi anosiririsa. Unotadza, asi uri mambo uye nemupristi kuna Mwari. Uri chisikwa chitsva, unoshamisa, wakazvarwa patsva. Muri kumbondinzwa here imi? Uye handisi kukuudzai izvi kuti mupfuurire mberi muchitadza mongodaro nazvo. Chirevo chose ndechekuti ukaramba uchinzwisisa kuti Mwari vanokuda sei pane zvishoma zvauchadzoda kuzotadza. Asi mira ndikuudze, kana uchinetseka nezvivi muupenyu hwako, pane kupfuurira mberi uchirwisa uchitadza mazuva ose, chingoenda unozvivharira naMwari mazuva ose. Hazvisi kuzotora nguva yakareba, hausi kuzoda chekuita nezvazvo. Zvakazarurwa 5:10, kana mukatiita kuna Mwari wedu tive madzimambo, dzinza reumambo nevapristi semadzimambo, uye tichatonga panyika. Regai ndikubvunzei chimwe chinhu. Uri kutonga zvinhu here kana kuti zviri kukutonga iwewe? Regai ndikuudze chimwe chinhu. Bhaibheri rinoti kuti kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro pako uchagamuchira simba. Luka 10:19 anoti, tarirai ndinokupai kwamuri simba rekutsika pamusoro penyoka nezvidavada, nesimba nepamusoro pesimba rose nemuvengi. Hakuna chinhu chingatokukuvadzai. Imi kandidaidzirai kuti ndine simba. Saka munoona zvino hamungangomuka kuseni mobuda ndakangochembera, handingozivi kana ndichapfuura zuva iri, rega ndikuudzei kuti zvakaoma. Aiwa. Unomuka wofunga kuti uya nazvo. Ndiri pamusoro kwete pasi, ndiri musoro kwete muswe. Uye
ndinoda kukuudzai chimwe chinhu. Handisi pamberi pano kuti nditungamire rumwe rudzi rwemusangano mutsvene. Ini ndiri kukuudzai kuti ndiwo mararamiro andooita, uye kana muchida kurarama mukukunda muchafanira kudzidza kuti muri anani muna Kristu. Mofunga mafungiro anoita Mwari nekutaura matauriro anoita Mwari. Munotaura mega nguva zhinji, mungatotanga henyu kutaura zvinhu zvingatokubatsirei. Ndinozvida izvi, Jehovha achakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako. Jehovha achakuzarurira pfuma yako yakanaka yokudenga, akupe mvura yenyika yako nenguva yayo nokuropafadza mabasa ose maoko ako. Iwe uchapa ndudzi zhinji asi haukwerete. Uye Jehovha achakuita musoro kwete muswe, uchava kumusoro chete, haungavi pasi. Kana zvino nyundo yawira pasi. Kana uchiteerera mirayiro yaIshe Mwari wako zvandiri kukurayirai nhasi uye zvandakatarisa kuti muzviite, zvino zvanga zviri muna Deuteronomy, pasi pemutemo, vakatambudzika kuchengetedza mutemo. Asi zvino tinochengetedzwa munyasha. Asi nyasha hadzireve kuti hatirambi tiita zvinhu izvo. Zvinoreva kuti zvino tine mweya mutsvene unogara matiri sechitendero. Ngatitaure nezvekubirwa chitupa. Chinhu chihombe mazuva ano. Saka kana zvishanda paMwari mozva wakati, Mwari wee, chitupa changu chabiwa. Taakutora insurance izvozvi. Kupesana nekubiridzira uye nekuba, nekuti zvinotyisa kana munhu akakubira chitupa. Ndinofunga kuti nenyika izere maKristu asingazivi kuti ndanani. Vakabirwa chitupa. Asi unozive makadzivirirwa. Mune mutemo weinsurance une chivimbiso. Handei. VaRoma chikamu 12 vanotidzidzisa kuti titsidzire pfungwa dzedu. Zvichireva kuti tinofanira kudzidza kufunga sezvinoita Mwari. Totaura sematauriro aMwari. Mapisarema 139 inokurudzira inoti pfungwa dzaMwari dzakawanda sejecha remugungwa. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.